Ko makadini nayambudza dhura muri sei zvenyu? Ko timi munotomboro masimati akadai so? Tiripo makadiwo. Smart tinorowa. Ndodaira kuti majaira kungondiona ndiri mugadheni mawa gweshe gweshe. Ndiye ndiriwo mugadheni. Pane paungachenera mavheji rese machenera ndakaita aya. Ndinongochenawo zvichidipendawo nekuti ndiri papi. Ichitawo zvandiri kuita ndinopfekawo mapfekero akatiwo. Hapana munhu kapa angafamba akapfeka swimming costume mutauni kana kupfeka jumpsuit muchechi unenge uchida kujamba maspika here. Saka iva kuchena tinochena asi ndinochena zvinoenderana nezvandinoda kuita zvacho. Alright. Ko ndiri kuona makabata bhaibheri asi muri mutendi kani kana kuti muchida henyu kumboshanyira mutemberi raMwari? Kubata bhaibheri hazvirevi kuti munhu wese abata bhaibheri mutendi. Mumwe anogona kungobatawo bhaibheri ari kuda kutenda, ari kuda kudzidza. Saka inini zvangu hongu ndiri mutendi, ndinonamata, ndakaponeswa, ndinomboparidzawo pano nepapapo, ndinomboporesawo nedzimwe dzenguva. Saka handizvozvo ndozvandanditi mungoziva zvinokuti aiwa ndinonamata. Chiripo ndechekuti zvinongosiyana kuti unonamata chii ende unonamata sei. Kune vamwe vana Mwari vanosiyana, asi ndodaira kuti vanhu vazhinji vanonamata. Ini ndinongonamatawo zvangu iye Mwari akasika denga nepasi nezvinhu zvose. Alright, saka pano parodi pasango pamakamira kudai so makamirira chii chacho? Panapa ndofunga muri kunyatsoziva kuti tiri muna January. Kune ma10 days, kune ma21 days. Saka inini ndinotsanyira vaya vasingagoni kutsanya, ndinovatsanyira. Kana dziri 3 days ndinochajawo $45, 5 days $60, 10 days $100, kana dza 21 days $160. Semataura amuri kuita zviri kuratidza kuti mazuva mashoma anenge ari kuti dhurei kudarika mazuva akati wandei. Zviri kufamba sei? Munhu waMwari, ukapinda muchitoro ukatenga zvinhu ma1 zvinodhura, asi ukatengawo in bulk zvinenge zvine kakuchipa kazvinako. Zvimwe chetewo naikoko anotorawo madhezi mashoma anobhadharwa mari yakati wandei, but ari kuda kutsanyirwa madhezi akati wandeiwo, aiwa zvinoitawo chipa. Ndangoti ndo zvazviri kwese kwese. Aiwa, nyaya ndainzwa, asi ndine mubvunzo wangu wekuti kuita basa raMwari kungada kubhadharisa munhu here sezvamuri kuita izvi? Handioni bhaibheri richiti wiriranei nazvo. Regai ndipatsanangure ipapapo. Zvinhu zvaMwari hazvibhadhariswi. Kurarama kwauri muri kuita makabhadhara mari, uyezve mweya wamuri kufema uyu makabhadhara mari. Ifree. Kuchechi kwedu tinongoti kana uchida kublesa munhu waMwari unongomublesa. Ndinogona kutengerwa sutu nevana vesangano, varudawo kuti munhu waMwari ashambidzike kana akamira pamberi pepulpit. Handiti kana iri offering tinongoti yauinayo, ndi kana usina hauna. Kana chiri chegumi anogonawo. Kana kuri kuvaka imba yaMwari, muri kuzvivakira imimi nekuti ndimi muchanamata muri mumba imomo, mune musingade kunayiwa kana kutsva nezuva. Saka ngangoti zvinhu zvaMwari zviri free. Zvasiyana namedical doctor anogona kukuudza kuti consultation ndikuda $30, asi ndozvinzwisisa nekuti vanhu vanogona kunge akapedza 9 years achiita kosi yake. Asi kune zvaMwari aiwa ifree boss. Hapana pandinonzwa ini kana pamakambonzwa kuti munhu adzingwa muchechi nekuti atadza kubisa chipo, munhu adzingwa muchechi nekuti atadza kubisa chegumi. Tinongoti vese takadzidziswa rudo, rwekuti mubhaibheri rinotaura kuti rudo anazvo neasina tinongodini, tinongotambira. Aiwa, nyaya yakati nakei, ndapanzwisisa. Chimwe chinhu ndichingokumbirawo kuti vanhu vadzidzewo kuti vasaite vanhu vaMwari maambulance.
Kana ndichiti maambulenzi ndezvekuti musazotsvaga munhu waMwari nekuti mawirwa nedambudziko, marwarirwa, mashaikirwa, mofunga kuti nhamba dzemunhu waMwari dziri kubereka timufonere auye. Aiwa, iwaiwo nenguva yekuti munombofonerawo munhu waMwari. Munhu waMwari chimboyaiwo kumba for dinner. Munhu waMwari tiri kumbogocha chimboyaiwo. Aiwa, zvine mablessings mukadaro, pane kungofunga munhu waMwari waita dambudziko. Ambulenzi kainongodishedzwa kana paitwa urwere. Ngatisadaro, ngatiremekedzewo vanhu vaMwari. Nekuti basa ravanobata iriri ihombe, kungoti vanhu havazvione zvavo. Handizvozvo chaizvo. Asi pane nyaya yatiri kusangana nayo mumasangano akati yekuti kuri kunzi pane vanhu vanobvisa mari yakawanda kana chegumi chakawanda muchechi, vanopiwa inonzi special treatment. Motiwo chiinazvo? Kusangano kwedu isusu vana vesangano vakaenzana, wedha vanazvo kana kuti havana, tinongovabata zvakafanana. Kana iro bhaibheri shoko raMwari rinotaura. Handiti mukatarisa futi zvakare unoona kuti mari inobiswa nevamunoti vanobisa yakawanda, mawaniro anosiyana. Imari yatichashandisa kutengera shirikadzi nenherera chikafu, kubhadharira vana maschool fees, kuitawo zvimwe zvingada kuitwa. Handiti dai pasina vanhuwo vanobisawo mari yakawanda, taizowana zvekutengera here vasina. Saka isusu pambe mukereke medu, mumusangano medu, vana vesangano vakaenzana. Hatina kuti nokuti ana because shoko ratinowaparidzira rimwe chete, kunamata kwatinongoita kuisa musoro pavari zvimwe chete, zvakangofanana. Ndodayira kuti mapanzwisisa ipapo. Saka imini semataura amuri kuita, muri kuramba here kuti hamuna zvakadai mumasangano? Ndinokumbira kuti dai zvichigona maendawo kune mamwe masangano, kana paine vanozviita muvabvunza mubvunzo iwoyo, handingagona kuvapindurira. Ininiwo ndapindurawo kazvatinoita kusangano kwedu. Zvemamwewo masangano ndezvemamwe masangano. Kana zviriko, aiwa handiziviwo. Ndiri kuona muchandiregerawo, pane vanhu vauya ndofunga vanga vambonotora mari vakuda kutsanyirwa. Mimi kana muchida kutsanyirwa munongondibata ndokupaiwo discount. Ndemi vari kumba vaise vandoda kutsanyirwa, aiwa macharges angu ari right. Zvinongosiyana 10 days, 21 days, zvichingosiyana, tinongotorana pamazuva. Ndibatei ndokutsanyirai, zvinhu zvenyu zvokuendera, zvokuitirai. Mwari akuitirai zvakanaka.